Kana imi mana mai mukarega kuvaudza kuti aiwa, mheno zvavo, vanobuda taira ikoko kwavari kuenda. Kune vanogadzira, ende havagadzire vari kure, vanogadzira zvandakaita netebhuri. Kuti tinyatsoti nyaya iyi ibudirire, because inini hangu mukufamba nemukurarama kwangu, ndakashayiwa munhu akanzi akanyatsokubudirira kuti a graduate munyaya yelove, kana kuti titi ine formula. Indofunga kuti formula yelove ndiMwari, nekuda kwekuti amaikisamba nhau dzamava muchitaura dzekuti dhongi nebhiza nemombe kuti zvibatane. Chinonetsa mazuva anaya ndeyekuti vanhu vanoactirana. Handimoona kuti tiri vakomana isusu, tatoziva kuti musikana uyu anopinda Anglican, but kuchechi kwavo kana wachitawa hakubvumidzwe kuti adanane nemukomana wekumaPentecostal. Kuma all night prayer taitoendawo. Ichi chataifambira, taifambira munhu iyeye nemhaka yekuti bhiza rida kuzama kuita mombe, asi vanozoonana pane vana 2 3, ipapo ndo pazvinenge zvakuzonetsa. Right, ndombosiya ipapo, maisa. Ndobva ndamboti panyaya yeattention apa, anzi kumba baba havataure, amai, baba vanozozvikudza vakazodai. Kubva mumavambo muBhaibheri, Evha akazongoerekana akutaura nenyoka. Mubvunzo wangu ndewekuti Adhamu anga ari kupi? Nekuda kwekuti mazuva ano, nekuda kwekutsvaga maikisamba, amai vemumba vane kwavanoswera nababa vekumba vekumba kwavo. Mazuva ano havachanyengana zvekuti anzi uya kuno zvakaita sei. Vanenge vagara muofisi vachitaura kuti kwangu kumba kumana, uyo achataura kwake kumba. Saka pavanowirirana vachitaura ipo paipai, chinhu chinonzi love, mama, chiri tricky. Munhu akangopiwa kasoft spot kuti ndozvavakakuita nezuro manheru, shame, I wish I was there.